Muri yeZimbabwe ndinonzi Baba Mutongi ndabata mukombe mumazwi enyika yedu ino yeZimbabwe. Ndaona bato renopikisa bato renyika ino yeZimbabwe. Ndaona mukati mebato maita marwo. Ndaona makandwa bhora ranga rakakura zvakanyanya. Asi bhora iroro ndaona ratenderera muvanhu vatatu. Asi mazwi aya haasi mazwi ekuti ndiri kutanga kutaura mazwi aya. Asi mazwi aya achaenda mberi nekumberi. Asi zvino chandinetsa bhora iri ndaona rakandwa muvanhu vairi vatatu. Asi chinhu chavanga vachida kuenda kunoona ndechekuti vagone kuwisa kana kumira senyoka mukati mebato. Zvino chandinetsa vanhu avatanga vari vatatu ndikuona vava 6. Ndikuona atanga kumwaya pakati pehonye dziya dzanga dzichipfurukusha mukati medare rake. Ndikuona honye dziya dzatanga kuita sedzanga dzichienda kunofa. Saka zvino chandinetsa kuti kandwa kwebhora uko akuna kumirira ipapo. Kwaramba kuchinetsa. Ndikuona vanhu hopu yavo vaita kunge yanodududza ichidzokera kumashure. Asi vanga vakatarisira chakanaka. Zvino baba ati ndichazouya nemazwi mazhinji kubva ipapo ndichienda mberi. Asi mazwi avo murondo rwavo muchinetsana bhora richinetsa. Ndazoona kumusoro kwaita cheya yanga iri yegold. Cheya yanga yakakura yanga ichiyevedza. Vanhu vazhinji ndaona vese vatarisa cheya iyoyo. Ndikaona hopu yevanhu yanoisa uso hwavo pakati pecheya iyoyo. Asi kuna anga akaigara. Pekunetsera kwavanga vachiita ndipo pandaona honye dzanobuda mubato dikiri. Ndikuona bato ranosumuka radonhera futi pasi. Ndonhera pasi. Ndikuona mapato edu mairi atongoziva. Ndikuona atanga kukukudza achienda futi zvakare mberi. Saka baba ati ngatinamatei tinamatise mune chinhu chatiri kuchema pamwe chete nekukumbira tibarirwe chakanaka, nekuti nyika ino yeZimbabwe inyika ine gold, inyika ine zvese, inyika ine runyararo, inyika ine rugare, inyika ine maropafadzo. Tingacheme zvedu asi nyika ino iyi inyika ine zvese. Kana nyika dzipi chevana America vanotoziva kuti Zimbabwe ine rugare. Saka pane chinhu chinodiwa kuti chigare matiri. Ndichitaura mazwi andinobatsiridza vanhu mukutambudzika kwavo, vari kunetseka mumamereji mavo, vasiri kubata zvinobatsika, vari kuita madhiri asi achibondera, vane makambani asiri kusumuka. Ndinokuitira muteuro kambani yako yosumuka, kambani yako yoitawo zviri kuita makambani evamwe, woitawo mari. Vane madhiri vari kuitawo emamiliyonzi asi asingabudi, madhiri nevarungu, madhiri nevanhu vatema, madhiri kupi. Ndinoona kupa dombo remuteuro kana zviyo, nekuti ndinowanza kushandisa zviyo, ndo zvandinoshandisa. Zviyo zvakafanana nezvizvi ndo zvandinoshandisa zviyo kuti zvinhu zvifambe. Ndokupa zviyo zvinenge zvakamera kudai, zvinhu zvako zvese zvinofamba. Ende ukaona zviyo zvachona zvinenge zvichitoita kunge zvatovira, ndo zvinoshandiswa nevatongi nemukondo. Ndo zvinhu zvatinoshandisa kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Vanetseka mumamainzi, ndinokuitira mina matu emamainzi, mamainzi obuda mari sezvikuita mamwe makambani ari kupinda matiri. Otaiwa no Baba Mutongi ngatiti chisungo chimwe chete pakambani yangu yandinayo ita kuti kambani isumuke, itai zvokuti maini yangu ibude mari, imowo mandiri, indooma muri, chese tichienda mberi. Saka hapana chinhu chakaoma, hapana chinhu chakaipa. Todzoka futi zvakare pakati pevanhu vanetseka nemweya zvikwambo, kushandiswa nemunhu akabata chinhu chake achida, ashandise mwana wake, anoshandisa iwe. Indiri kuti zvinoona kuzvipedza pamwe chete nokuita go back to sender, ndichidzosera zvinhu kumuridzi. Vabirwa, vavharwa mumadhiri, zvoti wabuditsa dhiri re2 million ngati 1 million ngati $1 chairo, vatobva wavharwa dola iro rinokurwadza. Ndinoona kuita zvekuti munhu adzoke nemari yako sekurangana kwamama akaita. Ndinoona kuzviita zvinhu izvozvo. Ndodzoka futi zvakare
pakati pevanhu vari kurima asi zvinhu zvavari kurima zviri kungobiwa. Umwe una kurima mapotatoes omuka mapotatoes yakabiwa, umwe una kurima kana chibagi chiri kubiwa, ndinoona kukudzosera zvinhu izvozvo. Vane misha yanetswa navaroyi, varoyi vachipinda mumusha, vapinda mumusha muchiroyiwa, muchidyiswa, muchiita sei, zvese ndinoona zvipedza. Kwozoita vamwe vakadzi vakagadzikwa zvikwambo zvechirume zvokuti chinorara newe zuva nezuva. Ini ndinoona kuchitonga bhozi ndinonamata nomutupo wako, ndakabata mukombe ndoti aiwa imi vaira shava, imi manetsa mwana uyu anonzi Priscilla. Mwana uyu akagadzikwa chikwamba asi hana chinhu chaanoziva mumusha, saka ndakudzosera hondo ichiti ngaidzokere kuvaridzi ndichidira mukombe uyu mauri ndichizorodza mhepo iyoyo. Saka ndiri kuti inini hapana chinorema, hapana chinorwadza kuno kumutongi. Go back to sender tinoita kugadzirisa sezviri kunetsa, vari kunetswa nezvikwambo, varida kusungirwa madzimai avo. Indinosunga zvekuti murume kana kuti murume ukabata mukadzi wako achihura asi usina chokwadi nazvo, ndinoona kuti uya nependi remukadzi wako, uya nependi remukadzi wako, ndinotora zvandinotora ndoisa ipapo. Unopa mukadzi wopfeka, ndinoda ndinotenga pendi nyowani, ndikatora tsono dzandikabaya papendi riya ndokuti nchena unopa unozvomurwa wamumba wobvisa tsono dziya wopa mukadzi wako wopfeka. Akangopfeka mukadzi chete akanorara nemurume anouya achichema, anoita weti yeropa, ndoye anoita achiweta ropa ine tsono, ndodzanenge achiweta. Saka haana weti anoweta weti yakanaka. Saka anotouya achiti kuzokumbira kuti vedu ndakadana nemudzimai wenyu ndikumbira urege, womuripisa woita zvaunoda. Izvo zvatuta zvinhu zvatinoita sekuti ndini mutongi handachi zvinoramba. Uye zvakare todzoka kune vanhu vari kurwara, kutambudzika neurwere ungava kupi. Chero kava kuAmerica uine mukadzi wako unoda kuti abatsiridzwe, iye mukadzi ari kuno kuZimbabwe, zvisati mukadzi uyu ari kuhura, kana kuti wanzwa iwe kuti mukadzi ari kuhura, ndona kugadzirira inini zvekuti uzvibate uri ikoko ndokudza zvekuita. Chero online tototaurirana kuti ngatiite zvakati nezvakati, toita zvinhu zvezvo zvobuda, hapana chinorema, hapana chinorwadza. Ndini mutongi ndareva mazwa aya, ndini mutongi ndataura mazwa aya. Saka vese vatambudzika uyai kuno, batai mutongi. Wada kuteerwa varoyi padzimba dzavo ndokuteera, ada kuteerwa zvikwambo, wada kusarenda zvikwambo, uyai kuno, ndinokuitirai kuti musarende zvinhu zvenyu zvamuinazvo. Ndozati chikwambo tinochita sei kuti chisare pano patiri, chosara chopiswa apa zvinoonekwa. Ndagadzirwa misha yavo, ndinotuma vakomana vangu vanouya chipinga misha yenyu, zviita zvakanaka. Ndodzoka futi zvakare mazwa angu ekuenda ndichipedzisisa. Kune vari kuita zvebetting. Ini betting ndona kugadzira zvekuti unobeta, ndokuudza zvaunoita. Zvebetting ndine minamato yacho yandinoita kuti paunobeta iwewe pave nechinhu chinobatika. Tobva pakati penhau yebetting kune wauri kuda iwewe, uye akakuramba iwe uchiri kumuda, pamwe wangu wakabatawo mbinga yako ichikuchengeta, yobva yazongokusvipa, urikuda kuti idzoke. Ndinokuitira kuti mbinga yako idzoke, hairambi. Ndokuda picture chete nezita nomutupo, mbinga yakanodzoka, hapana chinhu chinoramba. Kwozoitawo vamwewo kuti wanga uri murume wakabatawo mbinga yako yechikadzi but yakazokutsvedza, ikazonowana mumwe, ndinokuitira kuti idzoke. Saka ndiwo mazwa angu yayo. Batai baba mutongi, pese tiripo, kungosecha chete baba mutongi unondiwana ndiripo. Ivai nemufaro, ivai nekusununguka kwakanaka. Ndatenda.